Maita yenyu adikani tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Matapiwa chikuwa neveEma kuti tikurukure pamusoro peMotomupengo. Panapa tinokurukura zvinhu zvine basa chete. Motomupengo uchiriko. Motomupengo toitei nawo. Ndo chikuwa chiri pano. Takungoswinya muchikamu cheche chatinoswinya. Regai titore mubvunzo. Bvunza yenyu vamwene? Mubvunzo wangu uri kunangana uchienda kuEma kuna Mr. Wafa. Mubvunzo wangu uri kuti moto une mutemo here? Nekuti mumapepa mutemo uripo makanyora kuti kunoti 9/9 kuita mafiriguard. Asi tiri kuona kuti moto uri kusvika pauri kujamba kubva ipapo uchinopisa. Saka ndo pandaida kupindurwawo. Wechipiri uri kuenda panyaya yematickets. Kuti shuwa vanhu vari kutadza nekupisa moto. Asi toenda sekuti A1 inenge iri village rese. Rosvika panoti akaita fireguard neasina pozonoitwa macontributions aya ekuti munhu wese ngaabhadhare ticket. Saka zviri kunorwadza anenge akaita fireguard neasina. Hamene kuti pane mutsauko here unogona kuitika pakati pevanhu ava. Ndizvozvo maubata mubvunzo yenyu. Regai tibatatora mubvunzo yese. Ndouya kwamuri mukwasha wangu. Mubvunzo wangu uri pakuti kana takatarisa Motomupengo uyu, Motomupengo uri kukonzeresa environment chete here, usingatarise kuti une zvauri kukonzeresa futi kuzvisikwa nemumvura nekumusoro zvakare. Moto ukange watsva unokonzeresa kuti kana mvura ichinge yazonaya ivhu rinobva rapfava zvekuti rinoyeredza nepanopinda nemombe paye pogadzirika dzimwe nzira dzekuti mvura inobva yatakura ivhu yokonzeresa guku ravhu rinozadza munzizi dzedu dzinove dzinochengeta hove idzo dzinozoshaya kwokugara. Zvakare ivhu iro rinozara mukati memadhemu kana kuti nzizi dzedu toshaya mvura kuti inobva kupi zvakare tozoona kuti iwo moto zvakare kana uchinge wapiswa une zvaunokonzeresa here kumusoro, hauna here zvaunokanganisa kumakore, kana kuti unokanganisa iye yatinoti ozone layer, hamene kuti haina zvaunokanganisawo here. Iwo mubvunzo wanoda kuti ndinokumbira kuvakuru EMA kuti kana vachidzidzisawo vange vachitipawo njere kuziva kuti moto unokonzeresa. Vari pano hatiyere nyoka negavi iyo iripo. Regai nditoremwo mubvunzo tisati auya. Dziri kunaya kavarwafa munobatsirana nanachangamire nanamise Chasala. Ndipei mumwe mubvunzo. Ndiri kukumbirawo kuti vagondipindurawo pakuti panyaya yemiti yandanzwa vachitaura kuti kune miti yatinochengetedza yedu yechivanhu yakaita semisasa, mitondo, miti yedu yakare iyi. Mumwoya otema miti iya. Izvozvo apa anenge akuparadza miti iyayi. Ndizvozvo regai vapindure. Saka zvinhu zvatikumbira kuti vatibatsira kuti mutemo unoshanda papi kuti mumwe munhu anozonoparadza miti iyoyo achipiwa mutemo nevanhu vanomupa mutemo kuti enda unotema ninga hana kuzara miti. Ndizvozvo tinoda kuvanzwa. Kumbira kwavari. Isi pakukurukura kwedu tiri kuti munhu wese ane basa. Asi kana paine munhu wamunenge muchiziva imi kuti ndiye apa munhu mvumo yekuti atemwe, anofanira kuti asungwe. Zvinongofanana nekuti munhu unozvara mwana wako ogopondwa nemukomana wake wari kudanana naye kana kuti nemusikana wake. Hazvisi pamutemo kaizvo. Ndomboya kwamuri varwafa kana kuti vekuforestry. Handizivi munogovana mibvunzo yenyu. Ndoda kutanga nemibvunzo miviri yabva pana mbuya wangu. Wekutanga we9 meters. 9 meters ndingati kuchirungu ndo inonzi minimum width. Azvi na kuipa kuita 20 meters. Kana mati minimum ndichikunzwisisai mururimi rwaamai. Tiri kureva kuti ndo pekutangira hongu. Haifaniri kuita 7 kana 6. Saka hauna chinokusunga kuti uwedzere manhano idzodzo kusvika 15 kana makumi mairi. Mubvunzo wenyu wechipiri wanga uri pamutemo nemhosva dzinoparwa nemoto. Ndichiregai ndingotora mukana uno kuti ndichokuudzai kuti mutemo uriko wandataura kapepa kaya ka-statutory instrument kaya kagwaro kemutemo kane mhosva dzemoto dzakatorongwa kunzi ukadai mhosva. Yekutanga ndo yandatanga kuvhura nayo yekuti tisagadzira mafiriguard nguva yemoto isati yasvika ukaonekwa wakadaro imhosva, kunyanya kana pamusha pako pakazotsva. Yechipiri yekuti pane nguva yekuti haufaniri kutanga moto yandataura iya ku 31 July to 31 October.
imhosva futi ukatanga moto kunze kwemusha wako. Kutanga moto wausingazokwanisa kudzima, wopararira wokukanganisa upenyu hwevanhu, zvipfuwo nemasango, imhosva. Kutadza kudzima moto pamusha pako kana papurazi kana pai, imhosva. Kuramba kubatsira pawapfuura napo pachidzimwa moto, unzi uyawo tibatsirane kurwisana moto pano, imhosva zvakare. Saka mhosva dziriko dzinotaurwa mustatutory instrument nemafaindi adzo dzinotangira palevel 8. Dzimwe dzacho dzinobatanidza faindi yemari kana kuiswa kujeri kana zvese zvichiratidza nekuti wakuvadza zvinhu zvakadii. Tinokutendai varwa fano kupindura chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ndiri kuona vachasala vakabata vanoda chiedzero. Pano mubvunzo here wamunofunga kuti mungapinde pataurwa nenyaya yemiti yamambotaura imi? Nyaya iripo chokutanga ndechokuti mama, mubvunzo wamabvunza hapana munhu anotenderwa kutema miti zvikuru sei yechivanhu yagara irimo munharaunda medu imomo. Miti iyo inotarisirwa kuchengetedzwa nemhaka yokuti mabasa ainoita akawandisa. Tambotaura nezvemhepo motomupengo, kuti mhepo mupengo iyo uri kukanganisa motere dzedu, unokanganisa nharaunda yedu. Nemhaka yokuti mimi vanhu munenge makainvesta kuti rega nditange project yenyuchi, muri kutarisira kuti panopera makore 2 or 3 years muwane pundutso kubva mumabasa enyu iwaya. Kana munhu aitawo woodlot yake yemagum trees, ari kutarisira kuti pa 8 years kusvika 12 years zvichitsamira kuti chinangwa chako chekusima miti ndechei, uri kutarisira kuwana pundutso. Saka motomupengo manje unokanganisa zvese zvatinenge taronga izvozvo. Ndosaka tichiti ngatidzivisei moto at all cost. Tirege kuentertaina kana kuita kuti ukanganise zvatakaronga izvozvo. Saka muchidimbu tiri kuti ngatidzivisei moto in whatever way, nemhaka yokuti it's hazardous, unokanganisa habitat yedu. Kuti titaure nezvekushanywa kwenyika, kukushanyira kunogona kuitika nyika kana iri gwenga, hapana angada kuya kunyika iri gwenga. Ndizvozvo tinotenda mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo. Regai tiende kuna Changamire. Tinoziva kuti kunyange iyo mitemo inotaurwa ikunzi munosungwa kareko vanhu vaiti kana vakaenda kunotsvaga huni waitosungwa nemutemo wamambo kana wasabhuku kana uine huni nyoro. Zvanga zvisingatendedzwe, maitendedzwa kutora dzakaoma dziye dzazviorera. Tomboya kwamuri Changamire nehurukuro iri patiri. Pane mubvunzo wabvunzwa nemurora wangu ati unenge uchisiya miti pozoona miti yayo yozoya yozotemwa nomumwe munhu. Ipapo ndaida kuti ndipapindure ndichiti iwe wasiya miti yacho wotori mupurisa wokutotanga. Zvareva kuti anozouya achitema miti yawasiya iwewo ndori nekodzero yekumusungisa. Saka iwe ukamurega iye achitema miti yauri kuchengeta iwewe, ndiwe unenge watotanga nokumuregerera. Saka ndada kuti papo muzvizive kuti mumwe nomumwe anenge ari mupurisa pachiro chake. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naChangamire. Musatyisidzirwe. Munoziva zizi rakatonga makore akawanda richitaurira vanhu, dzitaura dzimwe mhuka kuti rine nyanga. Ndozvatiri kuitwa nemunhu, kuti ndabva kumusangano, ndabva kukanzuru, ndabva kunashe, hakuna ari pamusoro pemutemo. Hakuna ari pamusoro kana mutemo uchiti hatiite motomupengo hatiite, kana tisingateme miti hatiteme miti. Handei nenyaya yedu. Tine minda yedu yatinorima pasati pavakwa, asi tinoona kutsva kwakanyanyisa. Munhu anoona zvinomurerukira kuti akurumidze kuchenesa munda wake kuti azorima futi nokuda achipisa. Asi handisati ndamboona veema vachifamba. Handizivi kuti mutemo uyu unonyanya kutarisa here kumaruwa kuna nashe vachiti gaidha, kana kutiwo handizivi kuti zvinofamba seni zvada kunzwisisa. Somurimisi ini ndinowanzo kuda kuti vanhu vateedzere munharaunda yandinogara. Saka ndinochengetawo yatingati gumbezera Mwari, asi ndava nemakore 2 ndichipisirwa nevavakidzani vangu. Saka ndokumbira mutibatsire kuti muno mumadhorobha zvinomira sei nyaya yemoto. Maita iyi izvozvo mune timunda shungu turimo. Nguva yedu yakumhanyisana nesu. Pindurai zvenyu varwafa. Mahofisi eEMA ari munyika yese. Muno muHarare tine provincial office nema district office.
Saka nharaunda tinotarisa tisingatarise kuti kumaruwa here kana kuti mumadhorobha. Tinawo vashandi veEMA vari muno mudhorobha. Ndinotenda mapindura zvakanaka. Murora ndikaenda tisina kuti mutaure ndikakanganisa mabvira kare. Chinotaura iti vatapedza nemi. Mazvita Mai Chisamba. Ndinoda kukurudzira kuti vari kuita nhomba ngatikopei vekugurure. Vari kuchengeta mhuka nokuti kazhinji moto iri kutangwa nevanenge vachida kubura uchi nevanoda kubata mbeva. Zvekare moto ukange watangwa veduwe uyai tibatsirane kudzima moto. Tisaregera kamoto kamberevere kachienderera. Ndizvozvo. Vadikani tinokutendai maita zvenyu. Tinokutendai vadikani. Imimi manga muchitandadzana nesu. Madzidzei maonei makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekukutendai. Nokuti ndinoziva kuti mabva kure mataura nzvimbo dzakasiyana siyana. Tinokutendai nenguva yenyu, nguva haifushwe asi mazvipira kuti tizokurukura. Regai nditende zvakare zvakaperera veEMA vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kutaurirana takakomba churu. Regai nditende vatyairi vedu, vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai, tinokutendai baba Rwafa. Ngatitendei zvakare kuna Changamiri. Aiwa tinokutendai ko zvakadiko kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.